you said it's never been. You can't believe. When I grow up. Satoramba. Oh, katona tokura wayo zaramba satoramba. Itongo accept a defeat. But it's right. Next year do ungagora nominate semchavata mindi. Maizona kwa vangu. Right. Really say guys for the people. Saka iri naBaba warapo amene ndo spirit level ere vadumbu warapo akabata ladha. Then apo pamusoro pamukuona ndi VaZhou vari kuisa inonzi chitaurai muripo tinzo. Solar rail. Ehe. Solar rail. Inobatsirei? Inobata masola kuti asinde. Iyo kuti agare zvakanaka asina kukanganisiwa nemhepo kana. Alright, chimbobata rimwe racho rivheu riya toni. Because pekutanga patakaita paye takangosvika ikarohwa direct yaisina kuiswa zvimareus izvi because of the budget. Sa moriona nyatsosimudzai reu iroro, moriona rimwe zireu iroro richandogara futi masola iroro. Saka imwe munhu akanyanya kuadvocate kuti timatenge ndiBaba nemataing waya aya ari kuzoitaiki. Aiwa, tinotenda zvinhu zviya zviri kuendeka. Makaona kana pasiling yakutoti ipere. Then tozobvapo masola iwaya makamboona tichisumudza tina navadumbu. Ndio amunoona ari papapa. Atado uchitsveta pamareos awo. Then tozoona achitorwa nzvimbo. Zvine zvaane security kuti nyangwe mhepo ikaita nyangwe chi tozova kuti apa zvinhu zvakarongeka. Tinotenda. Vadumbu. Tinotenda basa riri kufamba zvakanaka. Zviri kuita takutotsveta masola chichi tozvatiri kugadzirisa nhasi. Nhasi munodhakwa. Nhasi. Saka pane magodhi nechichi zvima then idzo tambo idzo mbere kuti dzinonzi chii idzo dzidzidzi. Masola cable. Masola cable vurai mutoni. Teni zviyambeno idzo dzekuti saka iyo takaita zeitaka because vanhu vakaita nharo. Vakanzi munofanira kushandisa iyi. Baba vangu achida imwe yacho iripi? Iripi? Kuchimeni pati then zvimwezvo zvichashanda pakuconnecta yai. Nezvimalaiti izvi. Right. Zvimalaiti izvi but aso zvatiri kuda isusu vhuraiwozve. Isusu tiri kuda rinoyatso kufladha chaiko. Saka vaiti ivo VaZhou. These ones maitinoshanda sei aya tudikutu. DC. So katakati hora iti kana chana DC ngatimbosiya zvakadero but iyo vari kufanira kuzo upgrade vaise anoshanda nemagetsi e5 kV kwete tudiki twakadaiwo so mahombe ndo amuchaona achaiswa mumakona then pane vanhu vakati Sheroni isai fisher board muchaona zvichabuda zvakaita imba iyi zvose zviri mupipeline vanhu vaMwari munoona kuti tikabata apa tobata apa saka apapo vakutorovera apa katibona hangu mukatumu kuti makazosvika papi. Pane kodhi yati kunotsvaga apa paonai furniture initori pashi zvakaoma zvaumbira kwazvo pamba mushango. Saka ikono vanhu vari kutongogara vari paikira apapa. Ini ndoda futi kumbonoisa zvimwe zvinhu zvavanhu pabhazi zvirimwa zviya tomboona. Oh my goodness, kuzvavakafamba mubedroom umu ndombe vakaita zuro but vasati vatanga kucross. Saka apa panzi vanomaisa ari double amene kuti anonzi chii zvimwe zvichatoitwa maybe ndisipo guys because ndakufanira kuenda kuHarare so this is where they are. Then iya bitumen party yaiya hanzi vanofanira kunama then apa anofamba ari madouble amukona. So painzi manje kuti manje vachikrosa kudaiwo so ndopa pane purpose kuti VaZhou vauye vadi apa maona kuti vakatobvisa light irero vachasiya varirembedza ndofunga ndisi kuti zvichafamba sei papo global vakabvisa iro then VaZhou manje ndo vanga vakatomisa kuti muno muchipedza. Saka avo vari kuisa masoro pamusoro pamuri kunzwa pari kukodokodo nezidande rakazoiswa iro so that vasungi kana vachisunga manje zvavanyosunga vachaita
uya wekapendiring yake uyu anoisa ceiling uyu akuchikwanisa kucrosa apa because vanenge vasingachapindi apo. Ndo saka takazoti VaZhou ngavauye kuno uye ndo zvakatozotondikanganisa futi tichipesa kuti kazamo. Saka apa nhasi ndoda kuita saka apa pamasokets manje ekuchaja mafoni ndo paitonzi nani even light iri maybe pavachazodzoka VaZhou vacharichinja kubva apa kuti riinde uku kudine kumubhedha kwavo uku kwachanga vari sezvo pachapinzwa vachasa plug divi iri ndovonga nelight ravo rekuti vadzime vakavata apa tibvise apa kwariri ukukuku. Saka ndo zvichaitika. Mozviona pendi yaya zvayakaita look kare ndofunga nditori grade 3 chaiyo kana grade 1 1990 something ndo pendi yacho. So we are going to change this. Zvinhu zvazvingobayabaya zvose vakaipa guys. So munoma musati matombotanga kuleiwa pane nyaya marumu mangani 3 ndo asati atanga kuleiwa. Hamene mapuranga aya kuti achakwana here inini ndomboinda ndofunga kwarari. So now saka apa mbona guys the room is empty. Ona kushata kwa kaita muchaona zvenyu mimi ndikudadira masola angu abva. So inini I was also complaining kuna VaZhou kuti ndiuye apa kuzochaisa phone azviti ndodawo kuti chaja yangu inde divi iro hamunozviona. Nasi ndakawadzira kabhedhi kangu totsvakawo bedding yangu yakanaka. Saka ndanchoti hamene kuti vachaisa divi iri here kwati vachaisa divi iri maybe I think vachaisa side iri vachaisirawo plug because kuti umuke zvokwadi unochaisa kuresa ayakana vandofanira kundichinjira hamunozviona. But anyway hazvina mhaka because ndakuindawo kupi kuyekera izvizvi vana vagara pachicheya changu icho mababata regai ndimbokuratidzai ndakuinda nezvinhu ndiraonesa zvinhu pabhasi right. Mazoisa mangani? Alright. Umangwasi maisa kumasisi? Mangwari ari kumasisi? So guys, alright. Ndichanotsvaga kira ndotofonera magara kana agondiperekedza. Umutomudza ndikuya. So guys, for the people ndatanga kuindisa zvimwe zvinhu ndavisa pabhasi zvinji Harare izvi because at 3 o'clock kuti ndikadzigaya ndogwadziwa. Pane zvimwe zvatosara papa zvandinoda kuti zvipinde. Imodziya dzakupekwa vanhu vaMwari zvasara ndonopesa kunoisa pabhasi mangwana toraisa gambise mugomo muviri iyo moibatanidza aingobatanidzai pane mumwe uri kokoko batanidzai musaga 1 saka apa idzi ndo dzatomangu mune zvishoma idzi dzimwe dzaiswawo nekuti kune ichi 50 kg chodainda mangwana nezvimwe zviri papo zvodainda mangwana zvese ndozopesa apa nekokoko neapa mangwana zvezvazvishoma hamunozviona. So apo Washington anambotambira zvimwe nhasi izvi zvimwe zvoteera mangwana izvi. People, day 5. We are moving. So that is day 4 or 5. Yeah, I think it's day 5 because day resera nezuro takazoswera tiri panyika ndezvatiri VaZhou. Zuro atinazenge takwanisa kushanda because zvakasora tukanyika vamasiringi ndo vakasora vachiita isusu kwanyika taiva tichifanira izvi zvakambokudza ndomwa makuseni so zvazoshotera izvi tasemone kudenga Mwari vakani pamusoro papa vale takuBorrowdale takuBurukwizo buruku baba. Saka vambofanira kuleya masola aya kana vakamaleya zvakanaka kudai then zvimwe zvichazopeswa but for the meantime vambofanira kuleya. Thank you very much mashemarienzi zvokwadingadei musiri imi makatengera zvamakavatingera zvirimwa zvavo izvi ini wachoni muchitipawo mabasa zvinhu zvamuri kuona panapa zvese izvi ngadei pasina
nandikurira nema chakanaka mukaka urungu ndoda kutenda zvinoitwawo nevamwe vanhu ngatipei kutenda patinowana support tofana kutenda so ndandinyanya kushanda nematageti vanhu vamwari kana ashanda ndichita merry-go-round but at least I'm happy kuti chimwe chikamu chapfuura pavanozodzoka maybe kuzoisa mabhatiri namainvheta kati azenge taane bhatiri panenge pastage parinane because apa vaspenda the whole day vachizama kuti vakonekte zvavari kuita izvi. Iyo ndo tambo yanga yashotera iyo that one sando yatazobosi padaswa zvimafloodlights ukokoko zvitemporary zviri kumboshana nemasolar tour yekutanga kana vazochikonekta 35 kV yoduyo marike kambokudadira vanhu vajehovha sezvozvo hapanaka imbouyai tione kumberi kuti muri papi yambozoti roofing inowaridzwa kudai modzivata nhasi chikamu chatoitwa chatopfuura oraita ukagepako ndokama muchiti muchapushira kudai oraiti vazvo vari kushanda havarova zvambinoona hangu zvimwe zvaitika uku ndonoisa iko kuya kwangu alright siyai alright murumu mangu hakushandwa zvafamba izvi so guys the people okay izvi ndezvematiles izvi handakakuudzai guys kuti wait and see you will see the tremendous change so apa pane mabox mangani 2 4 5 6 7 8 9 avanoita 50 boxes saka mamwe ari kuteera indamboisa mamwe muchimota ndichauraya mota kurino saka iri kuzofa 2 4 5 ai 15 mabox kwasara mamwe 30 something matile kwasara 30 something plus maadhesive acho zviri kuita tasai floor iyi look musodzi uyu musodzi uyerera then ona taraimoni look at the difference the before I think apadaswa something like kadombo tomabvisa guys. I'm so happy. My stay in the village is now coming to an end, but we have done so many things in the space of 3 weeks, all because of your support, all the people who bought farm products from my parents, all the people who are actually giving me jobs. Thank you very much. We've managed to actually change my parents' house. Zvakasimba wonewo flow yavanga vanayo. Taraimoni tochipinza edu matiles hamozviona topinza matiles saka this flow ichatomboramba yakadai ichachinja very soon in 2 weeks zvese zvinenge zvachinja. Thank you very much. Keep supporting us, keep supporting my parents. I will show you zvimwe kuti kana zvauya. I said kuti we are going to walk the talk. Hamunozviona hatidi kungotaura tisingaite any change. Ndozvipo I think ndatokangana zvimaspesa zvachoni then kana matiles aiswa I think ndokuti achizokwanisa kupenda, so we are waiting for matiles kuti agoiswa ceiling kapera kuiswa matiles akapera kuiswa we are now painting then makete ndofunga hai ndo zvima 2 seconds izvi. So apa mamwe ari munzira ari kuteverana. Inini my room ndati ndikuda white ndo zvandiri kuda, then mamwe maroom apindo imwe kara yakaita senge yekwana maisimba yai tashaya mamwe makala saka ndo mamwe ataisa. Inini mangu ndati ndoda hangu white. I like white matiles, even yangu yekugoko ndakaisa kuti matiles white. So zvaita izvi abo vari kuvhara muri kutovata here kana hamusi kuvata mazuva zviri kufamba zvafamba izvi chinhu chatozonyatsaukura handiti iwo mareuza